vaimbi vemuzimbabwe marombe ende chirombe chavo chacho chinotokonzereswa neZanuPF vanenge vachienda vachinobhabhadzira vachinoitenda tenda kunge vanopenga. Kana uchiwirirana nezvandiri kutaura izveso, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZanuPF iboyikani. Right. Panapa nyaya dziri panapa dzevaimbi vemuzimbabwe. Inini zvinhu zvandiri kungoona komana I don't even know kuti chii chiri kunyatsoitika. Vana ava vakapindwa neava vaimbi ava. Ndo uimbi hwacho here? Ndo unotonzi uimbi kunzi mudzi vakumbiri here komana chii? Kusaziva here zvavanenge vari chii? Now, nezuro panapa pakaitika nyaya panapa. Weeknew akabuda achitaura kuti hello Friday. As I wind up my birthday celebrations, I wish to appreciate and congratulate the hitmaker Killer T uyu hake zita rake ndinganyeba ndirizive inini for his exceptional contributions and continued support at the ZanuPF rallies and national events throughout the years. Your talent and passion have resonated deeply with everyone, and you have given us the gift of music that inspires, entertains and touches our hearts. For the humble and early days of Hatina Nguva Yekuzorora to your recent international hit song Kananda Nyura, you have consistently demonstrated a rare ability and commitment to share your God-given talent with Zimbabwe. Rakareba zvaro ziparagraph racho pasina kanguva takabva tatona mukomana bvamhanya notora benzi yake yaanga atengerwa ye$100,000 USD Killer T akabuda chifara zvomandiitira izvi hazvina hakuna munhu akambozviita world yese tozviziva dzinogona kunge dzamba njeo dzekuzobuda uchiti world yese hakuna akazviita because a lot of people vari kuita zvinhu zvephilanthropic work zvikaizvi vakawandisa ende unotarisa kuna America vanhu vari kutofamba vachitoita basa iroro rekubatsira kuAfrica kunoku. Not only kuti vanhu mabusinessmen chete, tikataura maYouTuber vamwe vanhu vakasiyana siyana, tarisa vanhu vachitovaka zvikoro ana Mr Beast vari kuita zvinhu zvakasiyana siyana. But uyu this man andingamuti zvangu kuti ngati tingamushora because munhu kana uchingopuwa chinhu uchitochida unototambira utoti bo thanks maita basa nditi imota ye$100,000 at the end of the day. Vazhinji vedu panapa tikada kuveringana kuti anokwanisa kuramba that gift yachinge yauya kwaari vangani vanogona kuita vashoma. Hatingajaje zvedu because uyu anoenda kunokumbira. But pandiri kunyatsoona urombe vaimbi vemuZimbabwe ndiri kunyatsokuonera pane vanonyatsoita zvekukumbira the likes of tarisa munhu akaita seSekalus. Paipe akangonzi uyu mufana uyu anga ameno rimwe zimessage raanga atora pamwe anga anyanya kuuya akainspire nini panapa atanga kubudisa kuti achidonza nemafacts boom asvike kozvikanzi uyu mufana ndaida kumutengera mota pavaimbi ndikutengera but ndazoona kuti akutanga kutaura zvisina basa akushora ningirikini akushora ZanuPF yedu ndobva adzoka nezimessage aiwa ndikushora makansela nema-MP ndeve opposition ndo vari kuningina kunoko vakauya vakatipromisa chinchi and I was like zvatochinja magoalpost type yetu vaimbi tunenge turi useless ndikati magoalpost atochinjwa akutanga kutaura kuti aiwa inini handina kunge ndichitaura ivavo ndanga ndichitaura ava veopposition ndo vega ndo ameno pamwe ndo vari kutonga nyika yacho here I don't even know kuti chiri kuitika ende ameno kuti ndo vanocreata mabasa here because ameno kana makambozvinzwawo imimi makambonzwawo kuti kansela anocreata basa here makambonzwawo kuti MP anonzi anouya achicreatira vanhu mabasa here makambozvinzwawo here ndo vanhu vakatanga kunongedzera aitara but isusu pakutaura kwenyaya takatonyazozvinzwisisa tikaona pachinzi mabasa nanhasi adzagadzirwa. And I am sure those days anogononga akatorara kana iri n'anga anogononga akatonorara ariko kumbira ndirapewo ndibatsire pakashata ndanyemudzwa mota nemunhu ane mari ndo upengo hwacho uripo. Now nhasi ndiri kusangana neimwe futi pane imwe post iri panapa iri kutenderera iri kunetsa this ameno anonzi Taso anonzi veteran musician Taso akaimba nguva yekudhara kusati kwane maandroid nemainstagram has made an appeal to say Weeknew Chivayo says handina kwekugara ndokumbira rubatsiro kutozvirijusa munhu ega kubva pakuva muimbi vakomana ava varumere kana kuti chii ngavaende vanoshanda ngavashande asati achembera ndi munhu asiningirikini ari able bodied saka chii chiri kumbonetsa nekuti ukangaenda mustudio kanaimba ndiye akakuti uimbe ende akagoka dzidziswa music unopiwa imba yacho zvimwe wakamboona Weeknew achipa munhu imba iwe anokupa izvinhu zvemafufu zvekuti unongonakidzwa nemota zvopera ndo zvaanokwanisa kuitira zvekuti zvekuti utosara une nhaka chacho ichagara nekungaperi legas anozviitire chii
ona muimba chibuda chiti ndangani ndichimba vakomana kana music yacho singabhadhara inoita windi kwete kusvika pakukumbira kuti handina kugara ita windi tanga kuhasela dila vhura chimusika enda unotengesa airtime ita something for your life chiri useful music yacho kana isiri kubhadhara hautadze kuningirira enda unovaka chete kumusha panzvimbo pakasiyirwa baba vako iwewe unochekerwawo chipisi chako wovaka chiturumzi chako ipapo zvitori nani hauzobuda uchinyadzisa pane vanhu pese kuda kuti handinawo pekugara hauna pekugara wakadonha mudenga here wakabva kupi alright for sure let's say hauna pekugara but kutoziva kuti utori musician endaka kune mamwe mastenzi akawanda anongowanika anongonzi pay as you go aya wotounosvika motonyorerana pasi wotopuhwa kuti ndipeni tofanira kutombesa kana chikebheni pakona ndigare ndichifanira kutsvaga mari yacho but because nyaya usimpe wotofunga kuti kuimba kuko ndo yato passport yekuti ucharamba wakangoitirwa zvese nemunhu muri kuinspire chipa na generation imwe ichawe the same people wamuri kuenda muchinooshipa muchiti veruwe tipewo mari tipewo zvidaizo ndo same vanhu vacho vari kuita it's like giving back to the society like zvakaitwa kune munhu akaita sana Kilatia kuti anenge chinzi omota vaimbi vesa vanofanira kusatombotenda zvavari kubuda vachiita mari yenyika iyi unofanira kuti watondipa mota but you are paying back to the society because iwewe makambopiwa project kaya makanzi mise masola kaona magetsi ari kuti tsoma zvimastudio zvedu zvakurekodha pakati peusiku unofanira kuzvitaura ndo zvinhu zvanofanira kutaura taiwa takurekodha pakati peusiku titotaimira magetsi takutanga varoi takutoimba titotanga varoi nemba usiku vanhu vakavang'ono vese varara vakuroya music richi ndo zvinhu zvinofanira kugarwa pasi vachizvitaura izvozvo but hakuna kungoti muite basa murungu ndokutendai pasi panapa hakuna akamboita sezvamakaita izvozvo ime ndai paSouth Africa padhuze apa maissues akawanda anofanira kugadziriswa anofanira kunge achitotaurwa neizvozvo but nyaya yekuti most of them anongoti inini ndine kazita kari nani haribo vari kungondionawo ndikadididi vari kunondibatsira kungodaro chete hachisina basa nezvakawanda mune maproblems akawanda vanofanira kunonetsana naICT minister uya kuti iwe shamari wakamboendere kana kuAmerica kwanotaura naMark Zuckerberg womuudza kuti chibaba Facebook inodawo kuti inge ichikwanisa kubhadharawo vanhu vanoshandisa Facebook kuZimbabwe vanotsvaga mari neFacebook unokwanisa here kuti itirawo zvinhu zvakadaro voenda kunogara naye vonorequesta anongonoita enable obva angoiisa kwete kuti country ramba iri paeligible iwe rambe chinzi haisi eligible for that vanhu vese vachitambura vachikora nenzara vachikwanisa kunge vachizviita but go to South Africa right now vaimbi vari kutora mari nzvimbo dzakasiyana siyana those people zvese zvavafanira the way yavanenge vachitrenda vachiita sei vachitenderera dai vachitomeka mari tarisa kuSouth Africa vanotora every cent so uchaona kuti ana Maseke G chinhu chese chaanoita imari ndakamboona that lady anonzani uyu Configuration akataura kuti chese chandinoita inini imari is monetized ukatoda photo neni ndotokuchaja ukatoda chakati chese chandinjiita mari pamberi even mavideo ake munenge muchiona anenge achitenderera imari pamberi why because nyika yake iri eligible but zvivaimbi zvemuno hapana chinombozvifunga kungoti tipei mototenda that money yo iunganidze raise that money handiri uyapuwa mota 100,000 uye 100 vombomira kuti vongopa maindividual vozvimira izvozvo potorwa mari ika 1 vongounganidzwa kana million voenda vondoisa patable votaurirana shamari titiro zvakadai kunyika kwedu. It is a lot of money panangoda ngoendwa nemuromo futi apambodikana mari anengeda mari kwamuri iye achifanira kunge achitoitisa vana venyu mari mutomuudza kuti ndokunotoshandiswa Facebook yacho zvakanyanya kuZimbabwe but hakuna kana one chiri willing chimuimbi chacho kungoti aiwa bo atoita maita basa vachivhaya ndiye ari kuti ndo vanhu vacho vanenge vachitokutisai marombe iwavo but hamumbobve makazvitarisa makazviziva chasara karingotenga industry yese chii chiri kuitika vaimbi muno ndisingandi kuti marombe because they don't know kuti chii chavari kuita havatombostart music business yacho kuti music yacho inoitisa mari nepapi kuti ndizosvika pakunzi ndaita mari ndoitora sei they don't even know kungomboda kuti vachivhayo maita basa zvimwe zvinotonyora maziparagraph munhu womurume kuchikora uchinyora paragraph yekukumbira kupema get away makadhakwa zvaimbi zvekuZimbabwe aiwa newantoya toti haini ndiri legend. Because these people, they are now taking advantage of you. They know kuti munotambura vanozviziva kuti vanoimba munotambura iyoyo haisi secret kwavari zvokuti zvaimbi zvekuno zvinotambura vanozviziva ende vakachimaster chigame icho kutongoziva kuti ndinganotambura vanozvitokuziva iwe unofunga kuti anongobva from nowhere kuti ndakutokupa chinhu they know aiwa vanotambura vanava mereti vadaiso ende ndokutotengwa kwacho. Do you think kuti pane chimwe chinhu chakashata chichazoitwa that political party yavo iyo chichazobuda chichirambwa nevaimbi vavo kana vachipa vane moyo wekupa ngavambopa vanhu vakaita sara Wingy Deaton
ari kutonyimwa kana HICC kuti vatomboshandisa ngavambopuwawo kungoti chitoda kumbokupa chakati cause yoitanga pamwe ari kuti vatoitirwa zvinhu zvinoshamisira people like vana kilti vaive iyo tarisa mari dzavanochaja imimi vanhu makawanda munawo manhingirikini endai paImwe yeye munotora quotation inopuwa munhu wese ana manager vanotori team rinotoita izvozvo mabooking agents ake munongonosvika motongonobvunza maprice munomubvunza kuti kwakati unoita mari show yakadai kwakati show yakadai wobva warowa macalculations wega kuti mashows mangana anoita kuti akwanise kutenga that mota iyo but vari kutongoziva kuti alright it's fine uyu rega ndingomupa mari yacho ka1 rega ndingomutambidza mota yacho iyo haisi zvatichazoita naye kumberi kozi chimwe chinhu mufanira kutarisa nje kudai alright munhu ari kungopa vanhu zvinhu kungopa kungonzi angori munhu ari bo iwe munhu business akona munhu anongokupa mahara vakamukwarisa hakuna munhu webusiness anongosvika chimonzi apa munhu chinhu ngokuti from nowhere hakuna there's no such a thing azviitika vakangwara vari kuhwaka kunonzi kuraura kukanda chirauro kunenge kuchitoitika kuti ndatokubata ndakuisa muhomwe kozi hamusi kuziva kuti chicha ari kumboda kuzoita mangwana ramangwana rake riri papi hamusi kuziva zvaari kuronga pamwe mangwana ramangwana anozodawo bhozi atozviona kuti madharesa aripo achembera saka ndikatanga kutogadzira zita nguva iripo izvozvi ndotanga kupinda vanhu nekuvaimbi ikoko ndomutanga ndamboita popula panhingirikini pamhepo ipapa ndichinonzi anopa akambondipa chakati ende panguva yacho iyoyo achazoenda anenge atozombopawo vamwe munenge maguta naye mese now pane imwe iripo I just want to show you something kuti these people vari kutora advantage sei da kuti munyatsonzwisisa nyaya iri panapa iyi yabudiswa yatanga naHopewell ching'ono achiti a fellow Zimbabwean journalist and editor of newszimbabwe.com Gilbert Nyambabu conducted me about the dire health situation of one of our most senior Zimbabwean journalist Geoff Nyarota, who is a diabetic and BP patient, is also battling with colon cancer, for which he is undergoing chemotherapy. He has been undergoing dialysis for a kidney problem for 2 years now. He is overdue for follow-up surgery in Lusaka. He also has a problem with a blocked artery to the heart, which requires attention. Like millions of other Zimbabweans, he simply cannot afford the private treatment anymore. Public hospital lack the necessary equipment required for his treatment, and private health care is extremely prohibitively expensive. I spoke to Mr. Nyarota, whom I addressed by his clan name Nyat, on Saturday morning. He explained his health and financial struggle to me, and I promised to take his plight to the people in the hope that we will successfully raise the funds needed. We agree to help him raise $15,000. I'm urging all Zimbabweans to contribute whatever they can to support this remarkable journalist who dedicated so much of his life to public services as a journalist, editor, and co-founder of the original Icon Daily News. Ndo manhingirikini acho aripo mabudisiro yakaitwa naHopewell ching'ono nyaya iyi wiki Chivayo ndobva azviona and they know vakangwarisa vanonyazoziva kuti alright iko zvinezvi pakanzi panoitwa GoFundMe, like tarisai what is happening paGoFundMe iyaya kwamukanya. A lot of people are insulting go to Neanda radio ichiripo GoFundMe izvozvo inenge yakuma something iri kufamba mbichana handimi kuzviona, so vanenge vachitarisa zvinhu izvozvo zobva vaona kuti alright vamwe vanhu mese vemuZimbabwe kachiro mukanzi muda kubatsira munhu hamukwanisi kuzomubatsira zvekudaro manje zveipapo munotora kana nguva kuti muzonzi mabatsira munhu. Vamwe mune muchipa mastatement, vamwe vachiti isu hatisi takamurwarisa. I remember pari kumwe achitaura example achiti ayo kana iri nyaya yamukanya yamuda kuti abhadharwe mari paaita mashows ake hatina kupinda mahara taibhadhara mari, ndikati it's okay ndo zviripo. Saka these guys manje kana vakuzosvika imimi makuzobuda muchicomplaina muchiti artist azotengerwa chakati, muimba azotengerwa chakati, vakamaster game yacho yokuziva kuti imimi hamukwanisi kunge muchitowabatsira pachezvinhu. Saka iko zvinezvi abva angobudikira. Honestly speaking, I've never been I'm not and will never be a fan of journalists, especially those who thrive on blackmail or malicious reporting to advocate selfish or personal agendas. However, after careful reflection and consideration, I've decided to make the greatest exception in the case of Geoff Nyarota. Despite our differences in
opinion and political affiliation. I acknowledge Geoff's contribution as a veteran journalist with a remarkable career that his peers celebrate. Please advise his wife to collect the 15,000 needed to cover his medical expenses from my lawyer Skumbuzo Mpofu at Nagati and associate legal practitioners. Ndobva apedza zvake Chivayo atompa mari 15,000 yacho. Last time paka zvakamboitika futi pane mwana aibuda chinzada kudoneterwa ndobva ngoti first time kunzo Hopewell achitaura zvinhu ndemusoro mari yacho oyi iko zvinezvi. The second thing but ma journalists tozati munotaura zvinhu zvakadai. Why is he trying to do this? Iye ari kunyazozoti alright kune vanhu vakaita sana Hopewell kuti anenge achitaura zvakadai pano achiti guys let's do this tombodai vanhu panapa vamupe nguva yekubatanidza vanotanga kumbhasha kwatengwa didi fine iko zvinezvi vakubuda futi munhu wese achasara atengwa wese munhu wese ende unopamudozotanga uzotanga kuti takuda kufunga kuti tozodii. It will be too late and meno unless kana makuchazotanga kutozoreza vamwe vaimbi vamunokwanisa kusupport. Cause imwe problem futi yandakaona tikati vaimbi vacho most of you akabudisa kana song kurunga kuZimbabwe ndanga kukompewa nawo nekudhara yakadhakwa music zvake zvakazodai hamusi kwanisa kusupport. But look at South Africa, they don't care kuti ndiani watouya uri kuentertainer kungoteerera beat vachidai vakutosupport munhu aita se akurarama. In Zimbabwe it's a different story. Now that's why ana Hopewell ana weakness Chivayo vari kutora that advantage yekudhibha kwevanhu kutora that advantage kuzoti vanhu vakaomerava vanhu havakwanise kubatsirana zvamuchose obva atoti ndakubatsira. Iwe imagine kuti munhu this is the matter of life and death ikenza tokutora zvinhu zvekuti munhu ari padhuze nekuti takaita mistake papa angona kufa nditi obva abatsirwa Hopewell 15,000. Do you think kuti munhu yeye akazosvika mangwana akazobvunzwa for a favor na weakness kana kuti do you think kuti achanyora an article here yekushoropodza weakness Chivayo? Ngatishandise pfungwa munofungudza kuti achazviita munhu yeye zvatopera ndomatengerwa vantu aumboudzwa unzi usasandidai wega ende azviperere papo achitanga kunorapwa ipapo achabuda arapwa apora maita basa vachivayo zvinhu zvese correct onzi apa towadzikira shura ichika ndiningirine une motor chimbopopo wakaakwa zvakutoenderera mberi achadiningirina sei and musambofe makanyeberana kuti munhu acharapa that offer ye 15,000 kunzi atorwa kuti arapwe ipo patudzi pada kugadzirwa gofundme yacho yakagadzirwa munenge kutaura rafu. Saka ndo patiri kubirwa zvinhu ipapo pakuti takaoma moyo takadididi ivo vanongobuda ngoti alright ndo ma weaknesses aripo vakatogara pasi vakastada ivo vatorarama 5 years ahead pamuchada kuzotera 2028 anenge atopfura vakutoita plan B futi maybe ndonyautaurisa but vaimbi muZimbabwe marombe bozvo zviri zvevaimbi vaimbi muZimbabwe I think I explain zvese papa. Ngatisangane mu comment section mangu muchindudzo zvamuri kufunga. Tell me what you think. Muri kudzionawo sei nyaya dziri panapa idzi.